Zoitwa, mwanangu zizoendwa. Joysta, jese isu totenda. Kuti tapebuga, tichivema. Mweya wajo waipa, wakuzarira. Watenderera, mweya wamomotera. Sylvia! Maswera sei tete? Maswera, maswera sei. Maswera. Mama ariko? Ndisikuziva. Avapo. Sylvia! Sylvia! Tanya! Ndinatoti kuna gogo shambava ngatitomukira ikusena amaiti mhanye munodaro kamwana asvika imiwo bhudhisi yenyu iyanyanya muti padaitedza kuya kuzokudza here ndisena udaitokwira kombi chaiyo kuya kuzokudza itembo mongu lonoka wakangwarira muzukuru wangu very good. Nai baba Nyasha, kuye Shamisa akazombofona here kuna Nyasha? Kana kuti hasiri yakanga atofona zvake? Alright. Nyasha, Lolo, chimoenda kukicheni motara na gogo na tete andite. Aiwa kani, apana chandotora chakaipa guys. Chimoenda kukicheni kumunodzoka zvinya. Chimoenda kukicheni idzinyaya ndidzi vanhu vakuru. Ko muri kuvadzingireko nei? Anditi pakatanga nyaya idzi vaivapo here isa vachiona zviri kuitika. Regai vagare ndokuti vadzidze kuzvichengetedza. Okay, saka garai. So pakauya vanhu vakabva ku Private Investigators Union uku. So ivo vari kuti vaitaura kuti Chishamiso aripo mupenyu, asi nyaya dzake yena Edi ndodziri kumbogadziriswa. Saka vakataura kuti hanzi achadzoka zvanyatsoita sei chaizvo. Zviri kumbonziko. Nyaya yavo iri kutora nguva inini zvandinyanyira ini. Naye akomana vari kumboti isusu sehama dzake tiri papi? Mabvunza mubvunzo yakanaka sisi. Handiri kuona mabvunziro enyu muri kuita iwaya. Ndo avakakomekedza kuti isusu hatisi kufanira kumubvunza zvakaita sei zvakawandisa. Naiwe zvinoita here izvozvo? Zvekuti mwana akambodisapia oenda odzoka kumba tongomutambira tongobva tanyarara zvedu hatimubvunze ndokuita hanya kwacho hereko? Kwete amai, chinzwai amai. Vakakomekedza vakati Chishamiso tisamubvunze zvakawandisa. Semunhu akaona zvakawanda mumaoko anga ari, she's a survivor mune zvinhu zvakaita sei zvakaona. Vakati ivo as time goes on anogona kutiwo iye ega ozoita sei ozotanga kungotaura. Yes, zvozvaana ndina ndanyosozviziva. Vakati kuti musamubvunze maquestions akawanda-wanda. Nokuti takada kutanga kumubvunza ka mwana anoita stress. After stress otakaita kuti kuita manightmares ana basa rese. Chibva ipapo anogona kuita kana trauma nezvimafobia Zvino tichaita sei naini? Apa kutongonyarara and we continue chi nezvanga tingoita nemararamiro anga tingoita. Zvichiita here izvozvo? Gogo zvinobva zvanzi naivo vanobva vati uyu Chishamiso uyu anofanira kutanga atitrasta sefamily and then obva atanga kufila safe.
after that ka haanozotangobudisa hakinyaya kepachena zvishomanyashoma. Now I think kuti Shamu arikungonyara kutaura zvakaitika chete because iwe ukwaniwe kunyara kuita sei? Chazozviona pazvichaitika kwauri iwe. Imi nyarai hamusunyara nokurera But zvokutaura nanyasha ndazviziva ino. Handi ndo zvatinoona mumamuva mai munhu kuti anozongopedzisira kuendeswa kucounseling zvozodi. Yeah, sure. So ipapa ndanga ndakataura namai nyasha kuti zvoni if you afford taingokwanisa kuzongomuisa kupi kuma counseling sessions. Nai baba nyasha therapy counseling munomugeto unobva naititi hazvimbonetsi izvi totongoenda pasocial media nonatosicha nonoti iri padhuze ndeipi plus yoyo matherapy session aya hanzi anobatsira kazhinji kacho. ya zvakaoma chokwadi. Unenge uchingozviona mumatv nemafirimu ungoti ndezvechirungu uzozvinzwisisa kana zvauya mumba mako. Amai iro drama rakaitika panapa mekuti ishomere negogo loloka aya Hey Jerry. Koma mukase tete. Ndamuka zvangu meni nomukase. Ndamuka hangu. Mudazi ndatomuka kandi kaona pamba pasina vanhu. Ndichibva ndatotirega ndite basa ndabva ndageza kuti pamwana kunosvika vaedza. Watogona wena bata musha. Alright. Ndatirega ndiende kumusika wena. Mazuva anga awanda. Zvone muchiremerwa nemi. Sarega ndigadzika apa kakutira kuti. Mopinda mbande kugadzirira isample. Teteka nasindotenda nemi kumusika ndomunhu kuvaraidzai. Anditika. Unenge watogona ufunga hako muzukuru wangu. Asi unozama ijera ndisina kana shamwari kunoku. Kubva kusimuka kwaita nyaya dzaEdits. Vanhu vangomirira kundiseka. Tete don't worry. Nasi ndinoenda nemi kumusika ikoko katoona ndingachida kutaurisa wacho yeye. Zvakafanana neni kubva kwandakaita kumba kunemika paya. Vanhu vakatosara vachitaura. Ende tete unotongotaura ndozvavari. Ndopa unoona kuti kumachechi ka vanhu vakawanda asi vatendi vashoma. Ndakabva ndatoregedza kuenda nekubva zvandakaziva mabasa adedhi. Do you know kuti dedhi vanoenda kuchechi every Sunday ende vachitaitha vachibvisa mari mufundisi vachivafarira yet they don't even know the root of his income. Ndozviriko mazuva ano kumachechi kwese. Vane mari vanoiswa apa ende ndo vanopiwa respect. Ko iwe kumai wako vakuita futi zvematongerwo enyika. Ndakatozvoonawo ndikatongotarisa ndikati hazvisitomboitwa nemwoyo wese izvi inyaya yeunjikire chete tete. Ndo zvinonzika the love of money is the root of all evil. Koidzo hama dzenyaya inayo ishoma here unotoshoti yakawanda. Ko chii tete kasi pane pandatadza kutaura. Maijeri muzukuru ndibaba vako tiri family. Ndikunyatsonzwa matauro auri kuita kuti une chigumbu pasi pemwoyo wako. Hazvinzwarwo muzukuru. Tete, I don't fit into that family of his. Ndinozviziva kuti wakakura upenyu hunorwadza, especially pasina mai vako vakakubereka. Hazvina kuitwa kwauri chete. Tasaona isusu takakura chengetwa nambuya nasekuru. Asi takararama wana. I know Tete, but I am bitter. Daddy could not even take my side when I was a child. And yet pamwe kana ndakurawo zvichachinja, but no. It was out of the blues mandudza kuti he is competing for the MP seat. And what I know is once he's obsessed with something, he doesn't even care who gets hurt in the process. I know. It's okay muzukuru wangu. Unoziva kuti chigumbu chinodya iwewe wakachitakura. Uri kuona baba vako na stepmother. Chero ukavatsamwira sei, vari kutoenda mberi nelife yavo. Tarisawo iwe bitterness yawo inayo. Imba yako yakuda kuputsika. Just let it go, sadaro. I don't know, Tete. I don't even know how to face my own father. I don't even know how to tell him zvese zviri pasi pemwoyo wangu, Tete.
unofa kutovaona maijeri. Unoziva kuti izvezvi so baba vako vari kutonetsekawo kuti sei usiri kutaura navo. Kana vazukuru vavo vanenge vachida kutovaona, asi macircumstances. His wife, Tete. That's the only barrier that is between my relationship and my father's relationship. Tete, unoziya Daddy havana kana nebasa neni, Tete. Iwewe chenesa moyo wako. Aufaniri kuramba wakagara nechigumbu so uri munhu anotya Mwari maijeri. I know, Tete. Maybe you will have to go with me to see him. It's okay maijeri. Asi unofanira kunovaona vari pamwe chete. Ende tofanira kuzviita nekukurumidza. Hatichadi miedzo futi. Kendoorera marara ndisiye panze. Neo Nyash. Chichongo chone baba chombo ndidzimira phone. Lois, have you ever heard of minding your own business? Nyashaka iwo kutoda close monitoring chai. Social media has colonized your brain chip to daro chaizvo. Ana Lois, unongotaura zvamusingaziva ukwani. Zvandisingaziye zvipi? Kasongoshona zvinyadzi zvovha dzemafoni fast. Yes, kana zvinyadzi zvipi kaba unongondoroisana data apa. Saka tioneka. Kusaka apo kutogonere makeup zvowatinga malaina nemachichi zvese. Aiwa, but my imagine. Motozondisova sikane nangu makeup ndoideni. Ha, tosangana mutira ska. Tisvikewo. Ndisekuru vashami. Titambire kani? Titambireko. Makasimba mai. Tiripo hedu makadiwa. Tiripo makadiwa. Makadiyanzvadzi. Tiripo makadiwa. Ko tichaende pista svikirwa navaenzi. Kuenda kumbogara here. Zvika zvoita here kuti taure tiri panze. Pinda henyu mumba. Pindai. Pamusoro. Ava ndivanonzi maijeri, mwana wanzvadzi yangu. Maijeri, ava ndisekuru vaShamiso, musikana wayo kutizira Edi pano. Tafana nekukuziya isekuru. Nezvakaoma zvakasangana nazvo izvi. Aiwa, hatifana nekukuziya nzvadzi. Zvakaoma nzvadzi. Vana vedu ava. Zvakaoma. Ndimi kainyu mambo kuzombogara nemuchemberi panapa. Vakatondigonera mufungi. Ko tatangosara tiri tu pano na DJ wangu. Kana kumusika chaiko ndanchakuziva. Kumunogara kusvika kupiko. Ini handiti papa pana ndakatotorawo leave. Asi mazuva acho ipapa atoperawo zvaunda kudzokera kubasa. Aiwa, munoona kuti tisekurika kuzorora ikoko kunotombodiwa. Nekuti munoziva mulife tine mamwe malife pressures atinosangana nawo anotikuwadza from the inside. Ndopa unozoona kuti either munhu anostroka kana zvekuti munhu anonzi amuka akafa chaizvo. Chokwadi chaicho. Ipapa handiti ambuya vaShamiso vacho vanga vatostrokawo ipapa. Naimi. Saka vakunzwa sei? Moziva kuti vana ava soka. Vana vanotipinza pane imwe nguva yakaoma so. Amunyepe ipapo. Ipapa nyaya yaShamiso na Edi ndo nyaya yanga ndatofambira. Kupane chiri kumbofamba here? Hapana kana. Izvozvi loya ranga akatsvagirwa nasekuru vake. Rinenge chingoti anobuda manje. Kana chiri kufamba hapana. Aiwa. Vanouya manje Edi anobuda. Sekuti nyaya iyi kai yazosvika pakupindirwa nema-private investigators. Tese tiri kunyasoona kuti Edi uyu kawo ari kuita nyaya yekupomerwa. Ende nyaya iri kuitwa vanoita vacho ndo vari kumupomera. Zvakaoma. Ko iye Shamiso veduwe. Shamiso kungofamba uriri guva here. Otsakatikira mumaoko angu inini. Zvakaoma izvo. Aiwa, anobuda zvavo. Ndo shoko randati ndafambira izvi. Sekuti vari kufambira nyaya dzacho. Vari kuti ivo vakati anouya wiki irori. Kwanza haripi chaiko naisekuru. And
mukuti wiki rinotopera rinotera auye Shami. Ndiye Mwari, ndiye Jesu zvoshamisa. Munenge mazorodza moyo wangu mufunge. Aiwa, amunyepe ipapo. Ndo zvacho zvandayazokuudzai kuti imi murerukirwe. Ndanyasoona kuti ndirambe ndakagara ndakazvichengeta. Zvizomira zvakanaka nesituation yamuinayo. Maita basa shu. Kana nyaya dzaedzika dzinenge dzane anodzifambirawo, toti lawyer paside. Pamwe mwana wangu angabudawo manje veduwe. Pakunyasoda close monitoring chaiyo. Ukwadi. Ashuwa dai vadzoka. Nekuti kana iwo tete vanobva vasimbawo. Even BP chainotodzika. Saka ina nchagareni. Ndo shoko ranga ndati shega ndinokuudzai imi mochienda zvenyu kumusika. Moti tiende piko nhasi. Zvanhasi zvatopfuura izvi. Zvatete so. Hadzisi dzatonumeredza. Aiwa maita basa. Majeri, chiperekedza sekuru vaShamiso udzoke titaure. Alright, saka tonana. Kana Shamiso auya ndokumbirawo muye naye. Pane zvandoda kutaura naye. Aiwa, ndomuudza. Achingangosimba chete ndomuudza anouya. Aiwa, maita basa. Mufambe zvakanaka. Ndivaburitse. Tabeth. Shami we. Shami. Uya undibatsira dona. Tabeth. Ngatimtakure timvise baba. Hapana asomboresponda. Mira ni Fredo. Ndikuteso. Sorry. Sasa wakamtarisa ndimaenda kutora foni yangu ndifonere dhoko. Tete nanjifunga kuita zverehab, but ndogona kuita community center. That way it's less costly because ini ndakaita ndine certificate counseling and life coaching. Good. Tizvo zvichaizvo zvemazuva ano. Asika Majeri, iwe chimbofunga zvatakataura zve. Iwewe chiri kukupusha kuti ude kuita izvi mararamiro awakaita. Saka iwewe unotonidawo counseling, unonida kuhila Majeri. I'll give it a try, Tete. Maybe you can make amends in progress. Good. Saka wanga uchifunga kuzviitira kupi kwenyu ikoko? Aiwa, ndanchiti ndogona kutangira ikokoka. Bandatoona kuti kuno kune nyaya dzana Shamiso nana Edith kedzi. Vanhu vanoda counseling and even ana DJ ava vanenge vachitodawo some life coaching and zvinobatsira mu community. Saka mu community tinenge chida zvinhu zvakadaro sana ndatogona kutangira kunoko. Ndindatoni vanhu vekutanga navo. Good. Kunoko andifunga kuti ungashaya space pamashops apa. Aione one zvinobatsira futi mimuruma marriages. Aiwa ichocho kwadi Tete because mu life mukati tinosangana nezvakawanda marriage and without counseling atina kwatinombosvika. That's good. Ichi yange ichionekwa na DJ. You see, I don't know what is wrong with Tabeth, but everyone is distracted, including the security. There is chaos here, so please come. This might be our chance. Please, ukauyaga. Auntie Eliza is busy nezva Tabeth izvi saka hapana chaanotomboziva. Please come. It might be our chance, okay? Kungwe italolo antichi. Bo wangu hapana vatumisa nezvinoshongonesa but bo. It's just that ndakambokona kuti they slow before. Ndizvo zvinombowanikwa matuminesi. But otherwise kanaona munhu anokutaudzawo anokusimbisawo chichichiro totombogona mukana wekudiscussa business tombopusha mazvitsi
Don't worry mashiti tinopusha aiwa zvinoita zvinobuda bobo. Ina ndatoyozonzwisa kuti pepe waitaura zvokuti vana togona kuona kuhospital chichichi. Alright. Ndaiti vana tikwanisa kuvaona kumahospitals, yes, but at the same time ndina sekuru inini kuchechi kwavo kunokwanisa kuita futi kuti tiwane vana ikoko. Saka amen, what do you think tikashandise apa? Ina toyona idea yandinayo. Tikaona munhu anotigadzirira mafake documents ekuti inini ndinze ndiri nesi anditika ndoenda kunoshandira kumareserve ari kure nekuno nzvimbo ineyi yekuti hakuna kana anotiziva handiti ndosvika ikoko nchinzi ndiri nesi yauya kuzobatsirawo kudelivery and stuff like that. What do you think? Good idea. Good idea. Handina kumbozvifunga zvese izvizvi. Imagine nekuzvara kunoita vanhu kumareserve vana vangani vatinowana ikokuku. Ndina kumbozvifunga nezvazvo. Apa chatiringoda munhu anonigadzira mapapers iwayo nemunhu anoita call kumusha kuhospital ikoko kwandika kukliniki yekumusha yekuti tikukunzira ichi nesi anokubatsira kudelivery. Plus vana ava vanenge vari safe panenge vachigara. Vanogara zvakanaka, zvese chekudya, pekugara, zvese zviri right. Pandakanzwa izvozvo nozoni ndo zvakatoita kuti pfungwa dzangu dzidzikame. Ndo zvakatoita ndifunge this idea because pekutanga ndikunyebera ndaitombotya chifunga kuti vamwe vana vari kunourayiwa and so on, but pakazongotaura kuti aiwa vana ava bho vatoenda mumafamilies ari bho aiwa navana tonoti tiri bho. Saka ini zvonoita ndokugadzira ndokutsvagira munhu handiti anokuitira mapepa ese iwaya. Then iwewo ndakuda kukupinza mama tinozwi manyowani mahombe kwete aya nokuti aiwa anokasika kufunga. Techingogaya mumastreets umu saka bho iwe chingonditsvagira munhu tomwana akafasta sha. Don't worry, munhu atoripo anosota mapepa ese iwaya anyatseta legit. Yes. Saka good. Paida baba vako ndakanovaona mwanangu kubva andivharira kure zvanzi handiite zvematare izvo zvakanzi I'm busy necampaign. He's always busy with something. Why would you even bother him? Ivo kana vasingade kubatirana nefamily ngavaregedze nekuti kuudzwa nditi vakaita sei vakaudzwa zvavo, and inini panapa ndichabatana nemi ndagara nditori nezvinhu zvakawanda zviri kundinetsa zvekuitika mupenyu wangu dete. Kana imi bhudhi munonyatsozviziva imi kuti muri medu takakura tichiita zvechivanhu. Kumachechi tinoenda hazvirambidzwe asi hatirase chivanhu chedu bhudhi. Ende mukaona ana sekuru vadaidzira dare kudaika pane ravanoda kureva chete. Ndo chokwadi ichocho ndosaka ndokuti Simon angadaona maonero atiri kuona aya. Ndasvika ikoko akunditi zvone makandipo mauroi. Anopenga here Simon? Ampo mauroi nani papapa? Handiti yakazvisurudza ega iye nemukadzi wake. Exactly tete. Exactly my baji. Zvawataura izvozvo zvandakamuudza. Zvinokana zvadaidzwa hama dzangu. Isi mangwana ngatisisimuke tiende kumusha rorereka. Ana sekuru ndovaudza kuti vatitarisire. Ichocho chokwadi tete. Ngatiendei nekuti mazuva achawandisa tichingoverengera kuda kuenda kumusha and simbi inorohwa ichapisa iyi. Ivo tikada kuvatarisa dedika hapana chavanoda. Ivo vagere mushuga. Achisi pamwe tikatoenda upenyu hwedu unogona kutosanduka. But inzwa kapaida. Dedhe vako njovafonera nhasi ndichivataura nenyaya yako. Magarisa musikataure mese nguva yareba. Kana mukarega henyu dede. Inini dede havambondionese ndiri mwana wavo inini. Inini ndindakakanganisirwa. But zvino zvaita kunge I'm the one who was wrong. Family protects family. Family never ruins family, dede. Bhodhika, paida ndogara ndichitaura naye. Kana paine chakakanganiswa bhudhi ngachigadziriswe. Mwana wayo ane bitterness ushu. Ichamudonhedzera pasi iri kumudya bhudhi. Tondowari tete. Zvese izvozvo Simon ndichamutaurira inini. Plus iwe paida iwo gadzirira kusangana nefamily yako uri kuchinzwa. Ndichanotaura zvinhu zvese zviri pakati pemwoyo wangu. Handiti munhu wese anenge aripo zvake. Ndizvozvo musukuru wangu. Inini ndichamira newe. Handiti. Saka imi muchigadzirirai tosumuka mangwana kuenda kumusha. Handiti izvozvo? Ndizvozvo. It's okay, Dad. Mudzimu ndiringe zvisashoko guna zamatenga. Zoitwa nevana zondibata rangu sanga. Hatichazivi kuvara kwacho ndikupiko. Hatichazivi matambiro nepekuguma pacho. Zvoitwa mwanangu izvi zvoendwa. Toita zvese isu totenda.
kuti tapepuka. Thank you, Doctor, for coming after such a short notice. We have an emergency. Mama na dada avapo. It's okay, Elisa. What's the problem here? Ina sitomboziva wenyu. Ndazotongomwana womuno achitongobuda masiriri. Can you lay it down? Chishamiso, you can go and sit in dining. Ona chiremba. Hapana ere zvimwe zvamukwanisa kuita kuti zviite fast. She's under stress. She suffered insomnia. She overdosed several substances. The overdose of the substances has affected her immensely. Okay, Chiremba. Thank you very much. Jay, I needed to be somewhere, so can we make it quick? What's the agency? Sure. Today was also my day off. But when duty calls, there's nothing I can do about it. Okay, fine. What is it? So yeah, on top of our 2 cases, Chishamiso and Edie, we have been added another case. Almost similar, however different. How so? What's the case all about? A chica went missing, age 28, and the wife is bidding 7K to whoever has the whereabouts. Okay, so when do we start in particular? We're supposed to start actually now. Because it's been 2 weeks since, because the guy has been missing for 2 weeks and was last seen in some uptown bar at Ilenzu. This is bad. So, we're close, but you know this. Procedure. Okay, so now we have a chica case on the table. Don't you think this is some... Hey, don't you think the panika rival up? Yeah, but what's more suspicious is they didn't even want to make this whole disappearance public. They wanted to deal with it very vague. So how did you get hold of this news? Through the wife. Oh God, he was a family man. The wife is actually pregnant and she might get into labor anytime soon. John, say no more. Yeah, man, my heart bleeds. We really need to get on it now. This case is this bad? Yeah, I thought as much. We have a lead. Okay. Yeah, where are my car keys? Oh, they're outside. We can. Ande, tauzoenda? Tauzoenda izvezvi? Okay, let's go. Elisa. Thank you so much. I really thank you. I appreciate your helping Tabeth. I know that Tabeth is still in a serious condition, but I can't imagine what would have happened if you hadn't seen her earlier. Munotendese. Ini ndangoitawo zvandandichangoita even kuna anyone are in this position. I really appreciate you, Elisa. Say, you always say we are family. And this is what family do. We care for each other. Munoziva, Bethu ndakamuziva ari kukindergarten. Saka zvinondirwadza kumuona ari in this condition. Ambotaura namama. Ndivo vafona. Vangoida kutaura naBethu, but phone yake inge isingadero. Okay. No, thank you. Chataura now.
No. What is this? Chishakadai ichochi. This is a war declared. What do I do? What do I do? This is bad. Sylvia, has it ever crossed your mind that your only daughter could be dying while you're not here? Trust me, I want to be there with my baby. But what should I do? Leave and fly back? Exactly, Sylvia. You should be here with Beth. She needs us. Right now she's here lying lifeless, and I don't even know what to do besides waiting for the doctor. Don't you think you should be here too? Huh? And where is Daniel, by the way? I haven't seen him, and... So you want me to leave the 99 here and come for the one there? Even if it is my children, do you realize how selfish that is? How do people vote for a selfish leader? It's better to be selfish for your own. Oh well, trust the doctor, he knows what he's doing. I will book a flight tomorrow evening, and about Daniel, you do not need to worry about a grown man. He is probably out there expanding our business. Se, Henry auya aroma daughter name. Okay. Let me go and see him. I'll come back and watch that. Ah, don't worry, se. Ndapedza zvona ndichita, so I can be with her. Okay. Yeah. Lucy. Amana, uchiri kukwanisa here kana kuti I can find my way out? No, I just feel like ndichafira panapa inini. Oyo. Henry, we are here to discuss business. So Okay. please stop your dirty games with women. Okay, boss. It's been long, boss. It's not good days, Savannah. Exactly. And that means we have more serious issues to talk about. Huh? You need a maid to service. So just yesterday I received a message, and there's something that I want you to look into. But I just want to be sure that I still have your loyalty. Gurun, I've pledged my loyalty from day one and nothing has changed. Good then. That means we're still on the same page. So there's another opportunity for you to prove that loyalty. Anything for you, boss. Where do I step in? Anything for the men who took me out of those streets when no one cared about it. Yes. There is a lady called Fiona Mugari. I want you to look into her. I think she's hiding something. Okay. Her address is 101 William Girl
Marlborough. Okay, 101, William Girl. Marlborough. That she has some men also. So just be careful. Okay, boss. I'm on it. And then I shall be sending you information later on today. Yeah. And also... anything else, boss? Yeah, there's a murder case of one Farai Chika. I want you to look into that as well. Good then. Yeah. I don't think it has been reported yet. Word of his disappearance has not gone out yet, and I want it to be kept that way. Okay, so probably it's already been reported missing, hasn't it? I doubt that, because the family, they know that making such a report it would draw too much attention on them. So they are probably just seeking for revenge. Okay, I get it, boss. So, you could find a way of getting into their circles and finding somebody that they can easily accuse and plant some information there. Okay, boss. I just hope we are on time. Yeah, we can go move faster, Chete. We will be on time. Yeah, you know me, Mkuru. And when I work to please here. It is a buzzer. All right, good. So you know about the new board and the investigations that they're starting? Yeah, I've heard about it. So, yeah, I want you to be clear of everything. No walk-ins, and the only customers that should entertain are those with big orders. Do so in the morning only, because usually when they strike, they do that Muscat Kanmanero. Yeah, I do know all that, boss. So now you don't need any security guards. That will attract too much attention. So just bring in one of your single mothers so that you become a family until further notice. I'm on it, everything covered. So now you can go and work on Fiona Mgari and Farai Chika. Aiwa, nyaga naga, boss. I'm sorry, Chiri. To pay the mass, boss. Nyaga naga. All right, sure. Hey, baby. How have you been? I've been all right. How are you? You haven't been returning my calls. Yeah, I wanted to, but She's not around. So I got really busy, trying to balance everything on my own. Daniel and Tabeth babo. Well, not Batsira, of course, but I just don't want to overburden them. Yeah, you shouldn't. After all, the chicas should learn from you. Yeah, haven't you heard the news online? The chica son is missing. That's exactly what happens when you expose your children. Business rake, two different things. Consider that. Yeah. Right. Yeah, right. Of course I heard you, Fiona. Unless maybe you are somehow involved. Nothing is all right here. It's not every day that you get your worst rival's son missing. Why are you sympathizing with Chika? After all, I'm not sympathizing with him. But I just can't help that it could have been Daniel missing. Daniel, no. Daniel and Mishkiri. Daniel, I've known Daniel for quite a long time. Daniel, I said that careless. Unless maybe you are somehow involved in the disappearance. Do you hear yourself speaking, woman?
What kind of nonsense is this? Why would I be involved in his disappearance, Fiona? Huh? No, baby. But I'm just wondering, you with a stress after all, the chicas are ruthless and they deserve it. That's the wisdom you lack, Fiona. I also have a son who could equally be a target from whosoever is holding Farai. It's not about how careful Daniel is. It's about what the next person is capable of. Yeah, I guess you're right. And I'm along those lines, but you're right. I have to leave, Fiona. Oh, come on. Something is not adding up. You just got here. Yeah. I'll call you. Nemeni, baba wenyu ataura kuti tukuenda nei? Tete, I think toenda nemota. Ndopatinoenda nemabhazi ere baba. Pamwe ungatotyira kamota yangu masaona ane mota diki. Nerodhi dzekumusha uko. Saka tete madi matanga mawafonera katisati tatanga urongedza hembe dzese idzi. Tingazoenda todzitakura sei kuenda kumusha? But pandakabva kumusha some time ago. Rodhi dzaigadzirwa. Maybe dzakufambika manje. Kana zvizoteteka musasavafoneri. Isusu pavanongoya tongotakura mabhegi tongonoisa mota imomo. Kwazvo. Asika imi tokungoenda nembatya chete. Tete, don't worry. Ndakafonera baba Jerry. Vakanditi vanondisira mari. Saka tofura chitenga magosari zinamudzo. Ngavaitawo. Sikana mutitenderewo veduwe. Aiwa, it's okay tete. Tete, kumusha kune varora vangani? Aripo pamba izvezvi i1 ndiye akabva kusununguka. Vamwe vese ava kune misha yavo vakabva pamba. Saka zvinoita here kuti kana takubva kuno kutopfuura nekumba kwangu ndinotarisa hembe dzidiki dzaimbopfekwa naJerry. Unenge wagona ufunge. Asika unenge wakutonyengerera baba wako toenda chinodzitora. Aiwa, it's okay tete, totaura nawo. Asi teteka, munoziva imwe nyaya yekutondishungurudza panapa ndeyekuti handisandotengera ana asekuru gumbezi. Ndozvaungati zvinetse nazvo herezvi. Kundokupedzisira kuenda kumusha. Unozovatengera. Uri rwendo rwangomukira mutsoko. Ndizvozvo hazvo. Saka patinoenda tikadzoka ka ndichangoedza kuita fast so that ndotenga gumbezi racho ndopa ndavaendesera. Good. Ukangodaro chete ka. Aiwa, hazvidi kugara nechikwereti nevanhu vakuru. Ukangogadzirisa chete zvinhu zvako zvokufambira. Aiwa, handizvozvo chaizvo tete. Yeduka iyoyo kusafambirana nevamwe. Aiwa, zvazvatodai mwananzvadzi yangu ka. Programu yese inenge yaitwa mumhuri unenge wapo. Aiwa, handizvozvo tete. Saka teteka inini zvandapedza kurongedza kudai. Rega ndichienda ndinoita sei? Ndinogeza. Chibude vasvike tapedza. Chimhanya ukurumidzewo nenondigeza. Haikona kutora time ka. Uri unombofitwa here wakomana, Pane panapa, Bamunini. Muri pano? Chai. Kusiku kwa mago. Aiwa, kuri nani? Ameno pano. Aiwa, pano tofara. Pamagona. Ko asi munandafambira buda? Pangazuzwa kuti muri kuuya kani. Watobuda memanja, apeni mamapesa naye baba. Wenda unosenda mari paiko keshi. Ukazi munhu unotaurawo. Iko keshi asi mai Jerry havasati vadzoka kubva paya? Agulezi havasati vauya. But from kutaura kuita ngoma mazuva mashoma kutera anenge asvika. Avo ndo wanyatsoenjoya holiday avo. Chikoro chaivo chaivo. Kodza dzatotuma hadzo message kudara hanzi ndambobuda but wati ndowamirire. Kana kuri ngosenda mari ngosenda nekudzoka. Handiti saka patogona kutaurawo zvedu zvekubasa. Aiwa, pana chakaipa. Iko kuri sei? Majairirana here nevamwe? Aiwa, kubasa kuri right. Basa kuri right. Ndi vanhu vari ikoko vari very serious. Vanhu basa. Aiwa, basa rikurohwa nguva. Aiwa, ndizvozvo bamini. Nekuti apa taida kumbotora mafertilizer.
tomboaendesa kumamisha uko nokuti uko anonyatsotengwa uko. Ende business inobva raputika. Hey, hai mina mukoma ndiye vanhu vanonzi vakagona mani. Kugona chiko bamini zvebusiness here. Kuti business apa muchaenda futi kubasa. Aiwa makagona. Unoziva chenje muharare hamurarwi ende hamudi munhu ane hope nekuti unoishaya mari. Uza muharare so muda munhu anogara achingongwavha so uzive kuti mari haikwani mimi. Bwana. Nitogayawo ipapa kuti ndikati shande ndikasevha tumasenzi tugayawo rakona chishabhini nechitakusho. Munenge magona bamnini ende mari hamunetsikani futi apa kumushoko ana mama mune mchinga wasenderochi magrosari kana mainini munogona kutowaunzawo pano. Eya mainini venya ndakutaura navo mazuva apera aya vachitotaura kuti hanzi vaungorutsa. Kwakutotarisira kako. Aiwa no mashoko anofadza. Saka pa wachasvikira pano. Manava manje pazoite manje nesituation yepanapa iyi. Kusituation ipi yemari here bamnini andikapa mema kuenda kubasa mimi muchingogamana here apa. Haisi nyaya yemari mukoma. Munoza ndenda kuti unange ndakuomesera mukoma. Akadi Simon ariko ndakuona Simon aripi. It's okay. Regedza ende vadaidze varimo. Kutondipenzera nguva yangu kurunzwa ukandimisa pana ubondirambidzire kwenda unomona urufuka ndikuita zvemajokes here pana pa. Aiwe kungoti chete vanogona kunge vari busy. Every time pandoya pana pane even Simon ari busy rega ndikutaurira ini pana panda kuya kuzogara ndoya kuzomusira mashoko ake mashomanana unzwa. Ininiwo pano ndikutochengetedzawo basa rangu anditi mukangoerekana mangopinda imimi ndisina kutanga ndakonfema navo kuti kune visit ndinogona kusarawo ndapa mawani. Alright, saka iwewe chinzwa zvatakuita pano iwo ndiwo muturukiri wavo naika wozovaudza wovataurira kuti Daddy Joe wengu ari pano. Andizvoba chi Elisa ndianiko iwewe ndowandiri kuda panapa iwo uzinzwa. ndazama kuvaudza kuti regedzai ndiende kunovadaidza varimo but he wasn't having it. Aiwa no, don't worry, that's not your fault. Problem emagadzi yavarega vachipinda without my knowledge. But anyway, it's okay, let me handle it from here. It's okay sir. Nditi unoona mashayaniro aunoita wakutogadzirira isusu hama dzako timetable yekuti tikuone iwowo. Avashandi ava vanenge vachingoita basa ravo. Imimi, what are you doing? I thought kuti muri kuenda kumusha nhasi. Kumusha ndiri kuenda nhasi natete mai mangena tetakakumirirewo tichifunga kuti uchaita sei uchafona uchitiudza kuti unenge wafuririni tatogore rese takamirirewo. Tabeth is sick. Nditi unoona one of your tricks dzekuti usaende kumusha. Apa tomborina trick iripo, ari kurapirwa panapa nana chiremba. Aripo pano ande. Saka ndozvari izvi. Bamnini unogara sei nemwana achirwara kudai izvi ari padrip zvakatanga rini kwaizvozvi? Zvangotanga as just a slight headache, then ndivatangozoona the next thing zvakutoita serious patazoshedza chiremba. Zvega izvozvo musoro chiremba musoro. Saka dokta chakati chii? Iyo
Ausione here. Ausenurundiri mushamidiwe. Emsoro. Ndo akauraya madziteteguri edu nemadzibaba edu. Iwe uramba ukarelaxa. Please. Zvakuda kufamba izvi zvakadai. Please don't say that. Because chatoziva isu patakashedza chiremba wakangoti no inyaya yekuti stress asi kunyatsowana time yokuresta saka ari stressed BP rake robva rakwira saka kubva azodai. Amnini. Idzi ndo mhepo dzatinosairirwa idzi. Iwe uramba ukarelaxa. Izvi zvakutoda kutofamba izvi. Plus doctor haakushaire chirwere bamnini. Ndofamba ndofamba sei ndisiya mwana akadai. Kana ndimo. Kumusha ringodiwa for 2 days chete. Kwamai chivari kupi? Mai chavapo mani wenyu vari kuSouth Africa. Vanozodzoka nhasi manheru. Kana zvakadaro zvakanaka. Saka pavanenge vauya ka iwo mangwana wotera naDaniel kumusha. Usaregere kuti. Aiwa ndinotevera. Mandiregedze. Ukaregerera izvi chinge takamirira iwe ukaregerera kuuya usazoti takaita zvinhu zvemusha usiku. Tozovengana uchiti takaita matare emusha iwe usiku. Aiwa ndinouya asi dzimwe nguva ndopandochiti handinokuona manje zvandenda ndakatasara nazvo. Sei baba ndiri ndoka kudai. Ndopandozoti paya ndiri busy movha macho yowe unonyepa unoite ona situation yacho. Zvese zvine zvakatasara neni manje. Idzwa kumbara bamene. Kana wakuuya usaregere kuuya naDaniel. Ndiye vako, ndiye mukomana mukuru mumusha muno. Ndo ana baba. Anofanira kunge aripo tichita matare emusha. Ndinouya. Ezvinezvi be prepared unosangana naPaida. Ugadzirise pane issue inofanira kugadziriswa apa. Paida chai. Exactly. How are you? How have you been in contact naye? Unoona. Ndatouya pano kusikukuudza kuti it's high time yokuti uchigadzirisa zvinhu zvako izvi naPaida nanasekuru. It's okay. Saka once my wife arrives, if I told Daniel, then we drive there. Teta kumirira. Pakanaka tinouya ndiregedze. Henry, what took you so long to answer my calls? You know the rules. First ring and you pick. I'm here still waiting for your results. And I'm the one to have to call you again? Now I have another task for you. But how can I even trust you with it when you failed to deliver on the 2 cases? Okay. Eliza. Kana pakata anyone anouya panapa achinditsvaga unovataurira kuti handipo. Zvakanaka ise. But I'll be serving lunch my manje. Handifunga ndichombowa neappetite. Pane zviri kuitika zvakawanda. I understand. Pane zviri kuitika zvakawanda. But Betha anani uyu? Dr. Vatano muka zvake my manje. Thank you, Eliza. Ko Daniel wambomona pese wamona ngoya ari kupi? Ever since ndadzoka kuorphans andinambomona. That's fine. So ndinenge ndiri ku guest wing handisi kubedroom. All right, sir. Okay. Auntie Eliza. Hi, Lucy. Lucy. And warova. Just been busy. Go hungry. Muri say riri say bas. Ndiri writing basari boy. Ko Auntie Beth varimo. Asona ko zoti kuya kuno.
No, she knew kuti tachifana kusangana mutown nasi because we were supposed to go and pick a gift for Daniel. But manje she's offline and she's not picking my calls. Yeah. She's not feeling well, Shao. Shame. Kwanzichi? Doctor vangoti stress plus she's not resting. So mwiri wacho wangoitawo week zvokuti she can't do anything. So vamboresta zvavo. Yeah, that's why gogo achinjanzi hope hadzina chikwereti because hanzi the body needs rest kuti inyatso function zvakanaka. Saka vaendesa kuchipatara chipi ndonovaona hangu? Hatina kuvaendesa kuhospital. Vari kuzvawo kuroom kwavo. Saka ndokwanisa hangu kunovaona. No, it's okay. Teteka kungodya hangu asi moyo wangu wakasviba ine mudombo wangu hamuna zvamuri kutoita. Ndo inonzi Jenny fever ipaida. Unonzwa kunge uri kutya, kunge uri kunonokerwa meno zvazvinoita so. Tete, deti Jenny fever inopera nekukura kaini. Inopera. Chetoti iwe uri kuona problem yaitika. Waane nguva usina kuenda kumusha ende usina kuona nevanhu vese vakuda unoona. Saka meno zvazvinongoita soso. Baba wako wabva vasvika. Ngatonga kambura. Asi teteka chikafu ichi handifunga ndichambokwanisa kuchipedzeni. Mutongokwiribira tinozochiwana DJ. Gandichitorongedza. Kurumidzeka. Ini ndichatoisa mabhegi kumota. Maswera seiko buti. Maswera sei? Ko chikafu chaita kamba mande munodya sati asima. Aiwa tete ndiri right nini. Ndadya ini. Sure. Ora isanga tisedu mabhegi kamumota. Ko tete. Ko paida achaende. Aiwa ari kuenda. Pane zvari kumbopedzisa umbamo. Anga achikumbira kautende nekumba kwake. Pane mari yanzi nemurume wake auya atore yekungowedzera zvikuenda nazvo kumusha. No problem tete. Because pane mari yandanosiya kuside kwe kwakati anogara kwe. Saka topfuura neikoko. Kwakutenda kuti te. Maswera sei dedi? Waswera sei? Aiwa handaswera hangu. Vasikana. Chitarisai kuti hapana chamasiyere because takutosumuka izvozvo. Ina ndifunga kuti pane chatasiya meni paida kuti pane chinenge chasara. Ndifungeni kana paine chasara tinenge takuzozviona patinodzoka tete. Saka iwe paida wati murume wako tomuona kupiwa? Apa pakapa hatichatokwanisa kumuona. Zvandine takuita dedika ndinoenda kutora mari kumba patinosvika pageti pangu munopfuurira vobva manotenda nekumberi nekuti iclose pamunenge mava kutobuda kudzoka ndendatomira pageti. Alright. Paida hausina kuti tipinde pamako. Musaba mnini soka ndakaita kungozvinzwa nerunyereko kweso ndakati andingambobvunze nekuti pakubvunza ndo pakuzonzi udana nemukadzi wangu. Saka zvinotanga nasi zvinezvi. Unoziva mukoma semuenzi kaunenge wakutofunga kuti mamudzi akuitira iwewe. Wapare zvako. Hazvina kutanga izvozvo izvi. At one time wakatomboya wese kupabhuku. Waramba kusara panapa. Hayo maiguru acho madrama anozomawanza. Asi iyo mukoma anenge akuitawo zvimagame. Chenje. Hapana murume asikaite zvemagame. Anditi as long as murume asina kudyiswa chete haangoshaya kana one girlfriend. Apa zvirevo kuti mura ichachengetwe kumba ende mukadzi achadiwe. Nemiwo mukoma. Nandi zvemagirlfriends. Ndirwadzirei mwana waridzi zvangu. Saka wakadyiswa. Kuseka hangu kana. Mukoma. Ndikatarisa nguva yagara adzimai vangu vakazvibata. Indiri ndega kumusha uko. Imi. Saka mune makasangana. Munoona mukoma kana pakadzoka adzimai vangu so.
ndigana anazogutsikana kuti hapana kana zvaita ko hatimuziwenzire paruware ndiye mufambi wayo kana numba anambotura nguva kubata Wasachenjeka apa wazondinakidza manje muziwenzire paruware ndiye mufambi wayo nemushonga wako mazuva ano nemahebs apo aya apa unototi wasangana nemhandara kana ka sweet 16 chaiko zviriko hazvina hazvizofana newo zvazvo zviriko but nini mukoma mukadzi wangu adzimai vangu handimbofunda kavasiya handiti hazviti aiwa munenge makawanana zvenyu changazongoipa chete kuzobata achiita imi munoita zvemagirlfriends itai zvenyu asi musazobatwe kubatwa nani kwewe mukoma wako atozononoka zvake kuya rega ndite se rega ndifambe ndozomuona umwe musi aiwa iripo sara zvakanaka waudza kuti mambosvika handiti ka vatanatswa makasimba here ndiri nani maijeri muri sei mimi ndiri right hangu muri pano ndandati ndoyozona murume wenyu anonoka kuya saka ndati rega ndiende aiwa pakanaka regai ndipinde ndione bamunini pane mari yandoda kutora aiwa ndizvozvo baba atanatswa mumhoriseka maitanatswa maudzotanzi namaijeri ndo yanchikuonai pandendadzoka aiwa pakanaka alright bamunini Gules, madzoka. Tata kusuwa Gules. Kudzoka kupi kwa bamunini. Tiri kutomhanya pepa ndangu yozotora mari mbo. Gules. Saka tokwana iri. Manje so bamunini ndinenge ndadzoka. Handiti ana Jeri vari kuya manje zvikoro zvinenge zvavhurwa. Alright. Ngoto ndiri pachi chidawo munogara. Bamunini ka rega nditore mari ndakamirirwa. Jamani. Managed to get some more information about Farai's disappearance, boss. And as of now, the general public now knows that he's been kind of abducted. But the only person it's only one guy, and it's his friend, Anonzi Taurai. As right now, he's in the ICU. Fair enough. So, what is the family going to do? And now what I just did, I've sent someone in the inside, so he's going to give me information by tomorrow noon. You know what to do, Henry, and do it precisely. Don't worry, boss. This will be taken care of. And then about this other issue, boss, about Fiona. I was thinking that tomorrow I will go there in the morning and Fiona. Fiona, we can actually stop it. Right now, I've got a more pressing issue. Oh, what is it, boss? You know that I can multitask. It's a delicate issue. Daniel has been captured by the Chicas. How did you know, boss? The private number sent me a weird message. And then I get this picture from a private number. They've got him really bad. And these people, I know they want your reaction, boss. You're just looking for your reaction, Banyais. But how did they get him, boss? That, I don't know. It's unlike him that, to mix with people and deal with people. It's also just a small and tight family. Yeah, but now that we have someone go, I think this person can actually work undercover as well and get us some more information about Daniel as we go. I know. They think I will just act out of anger, but I'm not giving them that. Now, the Farai case should never ever be traced back to us, because if they find out, you know what happens. I know, boss. I know, sure thing. This is my son, Henry. You've got to be careful and successful. Don't worry, boss. Noted. Let me just go now and do my work. Okay, you do that.
You know you're gonna need to stop drinking someday. I don't see that happening anytime soon. A little alcohol, and I can work very well. I don't even know how you cope up with a job on a sober sense. Well, I work better that way. If you say so. Anyways, what's up with the new case? Yeah, so I went to the Maris today and their daughter is sick. They're bringing in a doctor to treat her. No hospital? No. I see. It would go viral with the mother campaigning for MP. And I spoke to Shami about the Eddie case, and she says little of what she knows. What does that mean? Well, I feel like she knows more than she's letting out. So why didn't you sneak her out? Well, the maid was just there. She couldn't even give me a minute with Beth, like some alone time. The only time I got to speak to Shami was when she was going to the bathroom, and next thing she's just there. Yeah. Chishamiso needs to get out of that house though. I know, right? And you? Did you get anything? Well, the only person who can give us information is Dikeza. So I've since talked to the family. And yeah, they've given me permission to speak to him once he wakes up. That works. At least they let you in, given the circumstances. I wouldn't blame them even if they said no. Yeah, but I had to convince them though. Yeah? Well, they say if it's gonna help, then why not take a shot? That would do. So I guess it's time to order some food. Please. I'm paying. Oh. So where's the other menu, man? I can... We can check this one out. Zoitwa, mwanangu zoendwa. Joita, dese isu totenda. Uti tapebuga, tichivema. Mweya wajo waipa, wakuzarira. Watenderera.